Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Ma1 hanzi paita bata murefu bata mupfupi padhuze nepaMachipisa paaifiridza apa mushure mekunge Windi ashaya 50 cents ZiG, anozvo 50 cents ZiG, coin reZiG kuti adzorere mubereki change. Hanzi padamburanwa pakashata. Ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje kunzi hanzi mukadzi asvika pakuita hasha akabata munhu kola akamukandira pasi akamurova RKO akamurova spear. Nyaya yacho ndonge inosekesa but nyaya inosiririsa nenyaya yechange yandira ndopa zvasvika zvamanje kuti vanhu vakurwisaniswa nenyaya yechange yechi yeZiG. Ma1 sandisanda kuradzai umbowo hwandinawo zvamanje ndangoti nhasi chakachaya ona kufunga KwaMachipisa. Ndangoti nhasi chakachaya kudanga mvura kwaMutare. Madzibaba masango vanenge variko vachiita zvinhu zvavo, nhamba dzirapo idzo, madetails ese ndopaari handitika. Svikawo panzvimbo batsirikana, oona kuti zviri kufamba sei, kwete kungotaura uri kumateresisi kuti ndezvekunyeba ndezvakati. Endawo umbonoona kana wabva ikoko manje uchitaura kuti ndapora kana kuti ifeki. Enda svika panzvimbo uzvionere handitika. Ma1 anobhadhariswa kana uchingopindawo service unongogarawo muservice. Mwari akataurawo navo vanotaurawo newe, woita sei wobatsirikana handitika. So ndisandapinda munyaya yangu yanhasi futi zvamanje ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, nhamba dzangu ndodziri kubuda pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Todzifambira nyaya dzacho. Right. Zim Papers television network. It's a television thing. Right. Ndo pane post here. Hanzi women confronting combi conductor Windi over bus fare change near Machipisa Highfields. Do zviripo izvo, ndo zvaitika izvo. Munongozivawo ma-iPhone users anogara ari on standby. Vanhu vanoti vabate fight vanga vabhizi kutora mapictures, ndo mapictures acho ari apayo. Saka toda kuti timbokurukura kuti zviriko here izvi zvekuti tinosvika pakutozobatana kola over a coin. Zviriko here zvinhu zvakadaro kuti tinosvika pakutozorwira coin. If you still remember gore riya pane vakaurayirana futi 50 cents 5 rand. Vanhu vari kurwara kunzoko. Utano hwemunhu unenge usingauzive kuti wakamira sei. Unongomupa chibhakera 1 atoti tasa, watorana nengozi dzimwe dziri unnecessary. But on the other hand also mari yacho iri kurwadza kuitsvaga, iri kurwadza kuiwana. Waiwana kudaro umwe munhu anobva kuudza kuti handina change moms. Apa anenge akarohwa zvake nedombo nemutoriro, akarohwa nembanje. Kugaya kuti 50 cents kana 50 ZiG coin iri ndo ranga ndichafanira kuzokwirisa kuita sei kudzoka. Ndodzoka nei kumba. Pakashata zvinhu zvakadai soka Ma1.
but chandoda kuti ndechekuti before you react unofanira kumbotanga wambofunga, wombodzamisa pfungwa bichana, womboregedza kushandisa hasha, womboita sei, wombowazoacta zvako, nekuti kana zvasvika pakadai so apo mawanika mukuona kujegwa kwakaitwa munhu here namomza watotaura kuti ai wainasi kuita mafanis, mira ndikuzumirei muone, totaura kuti ndinasi kuita mafanis, ndikuda mari yangu, unza change yangu, kondakta akanokandwa mudenga baba, mira ndikuzumirei munyasoona kuti angaseti mafanis, yanga iri hombe nyaya yanga ichiitika apo uyo stanziyo mawangu zviriko here zvakadai so izvi, bongozozo rakadai so overcoin pakashata baba, pakashata. Siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako kuti unofungei nazvo zvinhu zvakadai so, unofungei nazvo zviri kuitika izvo handitika, kuti vanhu vakusvika pakubatana kola, vakusvika pakurwisana over coin, over change yekombi. Mawana taifunga kuti pamwe ZiG zvaakapinda zvichaita nani change inenge yakubatika, but ZiG pakashata. Vakomana makatuni vanenge vachitoda vambva vakanda icho hazvionerewo mega zvazviri kureva inhangu handizozivo zvangu, ndichangokuverengerai maonero nemafungiro anoenda sei, anosiyana, but katuni yambva yaiswa nevakomana zvikanzi change does not come on a silver platter, you got to fight for it. Handizozivo zvangu kuti change ipi ari kutaura, kana kuti change yechange kana kuti change yechange, but anenge ari kutaura change yechange chaiyo chaiyo, handisika mawane nhangu yandikuratidzei zviri kuitika munharaunda kuti pakaipa mawane, but tisati arwa, tisati taita zvekuti tirwisane kana kuita sei, ngatimboshandisaiwo pfungwa, let's not use my feelings, let's not be quick to react, topesana tapinda muchibutsekwende haditika. So ndonyaya yanga ndidayo zvamaimhanya ndichifambira iyoyi. Let's not forget kwamutare nhasi chakachaya chakabvondoka, madzibaba masango anenge ariko vachiita zvinhu zvavo ikoko handitika, svika padanga mvura kana kuti fona nhamba idzo dzirapo idzo, woita sei, unobatsirikana ipapo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti it's bye for now, ngatisangane muvidheo rinotevera.